Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Mukoma nashi, even though ndichiri mwana mudiki zvangu, ndine vana vaviri, one ndiye wandakaviga mukoma. But kunyangwe ndiri mwana mudiki kudai, ndine zvakawanda zvandakasangana nazvo mukoma mukurarama kubva zvandakaroorwa. Ndine uyo hangu ndainge ndapedza kunyora A-level yangu, amai vainge vachida kuti ndinge ndichienda kuuniversity, but kwaingova kungotaura chete. Mari painge pasitomborina yekuti ndinge ndichikwanisa kuenda kuuniversity kwacho. So mukoma ndipo pandakabva ndachizongotangawo kuita zvemucholo. Apa ndakabva ndazviudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichidanana nemurume wekuti anokwanisa kubva achinjawo upenyu hwangu. Ndo pandakabva ndazoenda paFacebook. Ndichienda paFacebook ndinoda kureurura kutoti ndaitova nechinangwa chekuti ndige ndichizowana murume. Mukoma, even maposters andaitoposta mapictures angu ainge atori mapictures ekutotsvaka murume paFacebook. Vakauya vakawanda mukoma. Namba yacho handingamboverengi. Everyday ndaisangana nemamessages manyowani: hey baby, ndinokuda, hey uri kupi, ndinoda kukuroora. Vamwe ndova ndaingo-ignore. Kazhinji ndaingoti kana ndikangofyiwa profile remunhu ndikaona kuti anenge akadhakwa, ndobva ndato-ignore same time. I did not have any time to waste nekuda kwenhamo yandainge ndiinayo. So mufesi uyu mukoma akabva achizokanda friend request yake, ndokubva ndakonfirma paya. Mushure mekunge akanda friend request ndokubva tatanga kutaura. Ndakanakirwa naye mukoma because ndakaona kuti munhu aitovawo nezvimari, even lebora airova. Ndokubva tataura, akabva achizoti ngatitaurei kuWhatsApp. Ndikamupa madigits angu eWhatsApp, ndokubva tatanga kutaura kuWhatsApp. Pasina kana nguva tainge tatonyora murudo. Munhu ainge ava kutoda nezvangu. Ndokubva atoti, ko kana ndikakutumidzira mari unokwanisa here kuuya kuno kuSouth Africa? Kutaura chokwadi mukoma, ipapo paakati kana ndikakutumidzira mari unokwanisa here kuuya kuno kuJoni, ndainge ndisingatombodi kuuya kuJoni kwacho because ndainge nditoriwo nemovement dzandainge ndichida kutorova kana anditumidzira mari, because akanditi mari inokwana imari. Ndikabva ndati 100 ndiye kufambawo ndichidya muroad, then imwe 50 ndo yacho yandinotenga ticket, then imwe 50 ndobva ndazosiyira muchembere so that vasazopopota. Mukoma nashi akabva ati haisi nyaya, ndokubva ndatumidzirwa iri 250. Zvikabva zvazonzi 100 ndiyo yaunosiyira muchembere. Ndikabva ndati iri bo. Ndakapinda mubhazi ndikabva ndauya kumunhu wangu. So iniwo ndainge ndisingatozvizivi kuti pose apo pandainge ndiri munzira ndichiti ndiri kuuya kumunhu wangu, iye ainge atori pakati pekutorambana nemunhu wake, vainge vasati vapedzerana mukoma. So nyaya iyi yakabva yachizopindirwa nehama dzake including vamwene vangu, in which vamwene vangu pavakangonzwa kuti kutori nomwe munhu atori munzira ari kutoenda kumwana kwavo, vakabva vandivenga mukoma. Fortunate enough, sezvo ndainge ndisina kuzokwanisa kuwana sim card, because takati tava kuda kunotora masim card zvikabva zvanzi pava neoperation paboda munhu wese mubhazi. Apa tainge tisina mapassport, saka ndakazotongofamba ndava kutongocommunicata nemurume via driver achingobvunza kuti mavepi. Takangoti tingonosvika parengi ndichingonoburuka hagi nemunhu wangu ainge atouya kuzonditora, ndokubva taenda zvedu kumba kwedu mukoma. Takanakidzwa nerudo, but ndakati ndichizonobatidza foni anditengera sim card paya, ndopandakaona mamessages ndakarwadziwa mukoma, mwoyo wangu ukatsemuka. But akandiudza kuti iye ainge achindida. I was not supposed to focus on her mother. Ndikati it is okay. Pasina kana nguva ndainge ndabatira pamoviri. Zvino ndakati ndabatira pamoviri kudaro, ndipo pandakabva ndachizonzi navamwene uri kufanira kuti ungochiuya kuno kuZimbabwe. Ndakamboramba mukoma, but amai vakabva vangoti chingoenda. Ndokubva ndaenda kuya, asi amai vakanditi
handiti unoziva kuti inhumbu yako yekutanga, saka unofanira kuti unge uchizodzoka kunoku kumba, whether wabvisirwa masungiro kana kuti kwete, but uya kunoku. Mukoma Nashi ndakati ndaenda kwavamwene vangu, I tried mukoma by all means, asi kana munhu akakuvenga anenge akatongokuvenga no matter what. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndachizotanga kunetsana nevamwe vatete. Saka vatete ava mukoma munongoziva kuti kana uine pamuviri unenge uine tuzvikafu twako twaunenge uchifarira. Saka ndaifarira rimwe porridge so reAce instant porridge reAce rinenge riine flavor yecaramel netoffee, ndorandainge ndakatotenga rakawanda sezvo ndainge ndichiziva kuti that is what I crave for most of the times. Mukoma ndakazoti ndava kutanga kudya porridge riya, vaigara vachingotaura zvavainge vachinzwa kuda pamusoro pangu, vachingoti zvikazoti uri kungotambisa mari pano apa, tariraone kuti unongoswerera kudya porridge iroro harigutsi futi. On top of that then unenge uchingoda zvimafast food, because ndaizoenda ndobva ndanotenga mafresh chips. Mukoma vaitaura zvavanoda, but murume ainge achingoti nyarara sha zvinoita right. Zvadaro Mukoma Nashi ndipo pandakabva ndachizonzi navamwene nerimwe zuva, iwewe ndoda kuti unge uchindiperekedza. Ndikabva ndati iri bo, ndakavaperekedza kumagadheni Mukoma, sevanhu vagere zvavo mutauni. So kune kumwe kwataienda kumagadheni kumanew stand, takati tiri kokuya Mukoma Nashi. Saka vamwene vangu vakangoridza tsamwa, ndikati kochi, vakabva vati ndazvikuvadza, but ndainge ndisina kana kumboona vachizvikuvadza ini. Ndo pavakabva vati ndava kuda kumboenda kusango kunozvibetsera, ndokubva ndasara ndichishanda. So ndakati ndichishanda paya Mukoma, ndo pandakabva ndazoona kuti mumvuri wangu, even though ndainge ndakakotama, asi iwo waita sekunge ndainge ndakamira. Ndakavhunduka ndikati and then chichiri kuitika. Ndokubva ndazomira straight, ndakati ndichinomira straight, iwo mumvuri wangu ndokubva watanga kufamba. Mukoma Nashi ndakasara ndimire ipapo for about a minute ndisina mumvuri. I don't know if you understand. Ndakasara Mukoma ndakangomira ndigotarisa, but ndainge ndisingakwanise kuona mumvuri wangu. Mukoma Nashi zuva rakacheka nyika, ndopa zvakaitika zvinhu izvi. So mumvuri uyu wakaramba uchifamba Mukoma, ndokubva ndatanga kutevera apa wainge wakananga kuya kwainge kwaenda vamwene vangu. Ndikabva ndati zvinozoita here kuti ndinge ndichivatevera ivo vati vari kuda kuenda kunozvibatsira. So ndakangotevera mumvuri uyu uchitoita sekunge mumvuri weumwe munhu ainge achifamba ari pamberi pangu. Mukoma Nashi ndokubva ndangozosiyana nazvo, asi ndakati ndichingonotendeuka kudai ndakabva ndanzwa ndichirohwa chibhakera mudumbu mangu umu, but zvakaita sekunge munhu wacho ainge ari mudumbu chaimo achindirova chibhakera. Ndakaridza mhere Mukoma, ndakangoti ndichingonoridza mhere same time ndopa ndakabva ndatovhunduka, because ndakabva ndatoona kutoti vamwene vangu vainge vakatomira pasaidi neni vachitoti kochi nhai muroora. Mukoma ndakabva ndatanga kuchema, because ndainzwa rimwe sharp pain apa ndainge ndochema zvino ndichiti zvimwe kuda ndava kutoda kuita miscarriage, but ndisati ndatombotaura navo mufunge zvenyu vakabva vati usambotya, because hapana paungamboita miscarriage kana ndiripo. Ndokubva vati chande kumba. Mukoma Nashi takabva tatora mapadza edu ndokubva taenda kumba, but ndainge ndava kusafila bo. Apa vakabva varamba kuti ndige ndichiudza murume, vakati usambomuudza because anozoita stress. Handisi kuona kuti iye ari kubasa iwe uri kunoko, saka haufaniri kuti unge uchiti chose chawasangana nacho semukadzi unobva watoudza murume, because unomupa stress. Unozotomuudza kana uchiona kuti unenge wanyanyisa kurwara. Mukoma Nashi vakaramba kuti ndige ndichienda kuchipatara. Ndakabva ndachizobetserwa hangu. Mwana wangu uyo akabuda ari very healthy, but manje Mukoma Nashi mwana uyu akazoshaika, ende akati ashaika kudaro vamwene vangu Mukoma zuva randakavaudza kuti ndainge ndichida kumbodzokera kumba kwedu
vakabva vangoridza tsamwa. Kubva ipapo kusvika pari zvino Mkomanashi navamwene hatinyatsokukenerana bo, saka vamwene vangu ivo vanotongoti ndine pamuromo, but nezvose izvi zvakaitika mukoma, nhai ndinganzi ndiri munhu akashata here kana ndikangokipa hangu distance, because ivo pachezvavo vanototyisawo havo. Vamwene vangu vakarema kana wakamira pasaidi navo unenge uchitonzwa kutoremerwa navo. Right now nemurume tiri kunetsana, but not kwekuya kunetsana kwekuti tinokwanisa kurambana, but I am scared. Like mama vakati chingoenda wongonovaka because achazowana munhu wekunovaka naye, iwe uchazoita same. Saka nyaya iripo ndeyekuti ari kuti tinofanira kuti tinge tichienda kunovaka kwavo, but ndiri kutya nezvose izvo zvakaitika. Kana mwana wangu Mkomanashi, I don't even feel comfortable kudzokera naye kumusha kwavo iye murume wangu uyu. Please help me. How can I speak with my husband in a nice way so that he can understand kuti nezvose izvo zvakaitika nditori netrauma spiritually chaiyo, I need healing. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Nezvose izvo zvakaitika, ini hangu ndinoona sekunge for now mwana chimbomirai kuenda naye ikoko, because it is not an easy thing kuti unoona mumvuri wako uchifamba. After that obva wazoshayikirwa nemwana. Maybe you can sit down with your husband, motaurawo naye. Kana achida kunzwisisa you'll understand, but kana asingade, apapa it's all about saving upenyu hwemwana wenyu. Then after that you save your marriage, because munokwanisa kudyirwa umwe mwana zvekare. Amene kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 18 years ekuberekwa. Mkomanashi ndiri kudanana nemabrothers maviri, saka pakati pavo vari vaviri ndanga ndafunga kuti ndinge ndichivashandisira mishonga so that vose vari vaviri vazongoramba vachindida, because I am undecided. Vari two handitombozivi kuti wacho wandinoda ndiani. Chero anenge ati kwandiri uya ndinge ndichikuroora, ndinobvuma. I don't have a choice, but kana ndabvuma hazvireve kuti ndinobva ndazorambana neumwe wacho. Ndichangoramba ndichingodanana neuyo wacho anenge atadza kundiroora. So chokwadi Mkomanashi ndechekuti inini ndiri kutotsvakawo munhu anokwanisa kundibetsera, munhu anokwanisa kundipa mishonga yekuti ndinoshandisira mabrothers awa andiri kudanana nawo mishonga, so that I can control them. And the idea that I have in my mind is that wacho anenge atadza kundiroora handizomutendedzi kuti ange achizoroora. Kunyange zvikanzi anoda mwana, ndinozovapa mikana yekuti vange vachizondizvarisa vose vari vaviri. Kana ndikatanga ndazvariswa neuyo anenge andiroora, after that ndinobva ndazoitira uya anenge akatadza kundiroora mukana wekuti ange achindizvarisa. Mkomanashi ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo. Kana muine munhu wamunoziva, wamunovimba naye kuti uyu ndiye anokwanisa kundibatsira, please help me. I can pay even if it means I have to pay, not like zvaizvezvi ndine cash, but vanhu handiti vanokwanisa kutaurirana. Mushure mekunge tataurirana, then we can see kuti tinokwanisa here kuita a payment plan, but ndiri kudawo help as soon as possible, not like zvekuzonzi ndinozobatsirwa later on, like ndiri kuda help now. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. She has this movie, the perfect movie, playing in her mind kuti this is what I am going to do. Zviriko here izvozvo vedare? Can we try to bring her back
to reality. Hanzi ndine makore 18 years ekuberekwa, ndiri kudata mabrothers, saka ndikuda kuvashandisira mishonga vose vari vaviri. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndinoda kureurura kuti mazuva arwara amai ndakati ndiri busy ndichicleana mukoma nashi ndopa ndakabva ndazosangana nema-love letters mukoma ekudhara kubva kuma 1995 avainyorerana noumwewo murume aiita zvekudhiraivha matrucks, but murume uyu mukoma iye ainge ari wekuzambia. Mukoma nashe kunyange preparation vakazototengerwa preparation naye murume uyu wekuzambia, saka ndakabva ndazongomatora ma-love letters iwawo ndikabva ndazomapisa because I did not want my father to find out. Panguva yacho iyoyo mukoma amai vakarwara zvekuti tainge tava kutofungidzira kutoti amai vava kuda kufa, ndokubva tachizotanga kucleana pamba tichiita sei because she was so sick. Even the doctors, they were not even giving her even 1 week to live, but miraculously my mom then survived. So I had already destroyed those love letters. Amai kubva ipapo pazvakaitika kusvika pari zvino havasati kana vakambondibvunza, nhai mukoma nashe zvinoitawo here kuti ivo amai ndivabvunze kuti saka nhai amai nemurume uyu makadanana naye zvaita sei, uye zvekare baba vakazozviziva here kuti munhu uyu makambodanana naye wacho vekuzambia. Zvimwe kuda mukoma ndo baba vedu ivavo. How do we know? Because amai vanoratidza kuti vakadanana naye murume uyu for a very long time. Ndovabvunza here amai, kana kuti ndikavabvunza it will be a sign of disrespect. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section, kana mukaposta ndizivisei mukoma nashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Tell me, what would you do kana kuri kunzi wasangana nema love letters amai? What will you do? Let us try to advise our sister in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we.